Hey people. Hello people. Should you say guys? Who are usimbe wokugwadama ndomboita malive ndakagwadama mabvi angu akusvika pakusvuka guys nekugwadama kana handienda ndakaita zvekugara pasi muite zvekudongorora deo so mabvi angu asvuka pandoita malive pese ka ndee ndakagwadama pasi guys saka ndotozvinotisa kuti mabvi wangu ose ka zvatosvuukira malive sefani guys shuwa kutosvuuka chaiko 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 kuita semunhungu uchikorobva pauyu pasemende pepe ndozvaari kuita kutofunuka apa mhene kuti zvichapera sei zvekufunuka zviche zvizvo ndakanyanyawo kuzoita malive ese andinoita ndakagwadama ka handikuvata ndakagara pasi ndakaita zvekugara pasi handakuvata nzita wakavata ndeimboita ndakagarapo but hamene zvapanondiiteni panotaka kundinyangadza soto plus pakuzozembera madziro ndinoenda zembera anenge achipinda chando madziro asati vamwe asati ane mahedboard asati ane mahedboard saka ndikazembera kumadziro kwakotonhora maybe ndikazita headboard ndozembera but madziro anonditonhora anopinda chando yani pese pandotozopedza laivo ndendotatsuka hazvisei but ndodwaka kutonhorwa ndikamazembereni saka ndopandakaita strategy ndikatsvaka kachimeti kekuti ndinoita malive gayai guys ndokudai zingaiti kutsvaka kachimeti chekuti ndopota hangu chigwadama pandinoita malive ndaita malive ndakaita zvekugwadama pasi kaini ndakaita zvekugwadama pasi guys can you imagine ndo zvandaiita saka ndatozonutsa kuti aiwa mabvi angu ese asvuuka nai zvoita sefani but ndakatosvuuka ese akasvuuka izvizvi like handimuzalesei tomboti une zvisasa zvezve zvinenge zvakaitaka kufunuka ndo zvakaita manizi angu ese anzi nyika imhindupindu. Yes, Piri Pastor imhindupindu. I don't know what's funny. Ndakadzoka kare ndaisa link ndomboseka vanhu vanenge vada kundiwanzira kuti wakadzingwa hanzi pane munhu akandisekesa nezuro kwanzi iwo I pray and I hope kuti wakadzingwa abroad ndakaseka hanzi I hope and I pray kuti wakadzingwa abroad because unondisvotosva pekupedzisira guys is someone's prayer kuti munhu adzingwe kunyika yaanogara. Can you imagine? I was like, what? Ungavange munhu kusvika pakuti dzingwa kunyika yaunogara uite jobless here guys. That hat is just too deep. Ndoseka ndingareka kuseka pakati unotoseka unomborira kana respond yaunoisa but anyway nyaya yatavinga zvedu nhasi ndangozvifunga because ndaimboona hangu macomments evanhu vachitaura kuti dressing iyoyo haiite wawati ndakadzoka ndatova nemavhidhiyo pandinozomaisa mamwe vana the flow vakandipa maadvice vakati unongo zvingotora uchichengeta saka mavhidhiyo I think angu ese tiri pamatebhereland the last one yandaisa yepocha iyo ndo the last one yetrip yangu then the next one yandichaisa mangwana inenge iri yebhindura because ndakasvika ndikapfuurira ndikaenda kubhindura nezuro guys I didn't even rest ndakasvika kubva trip yangu marimwe zuro then nezuro I had an appointment kubhindura. So this video ndeyenhunzi for all those people who wants to know about nhunzi. Tomorrow ndikukandirai video yenhunzi. Please watch and share. Zvamuri kungoita video yagogo, zvamuri kungoita video yesister Rebecca. Guys, that video should reach 100k. Tingafara tine kapledge kedu katakaita nasister Rebecca. So that video it should reach 100k guys. Please.
Guys, ningirikini 100k amana ka pledge kedu chaitana kuti 100 nosvika 100 haisviki 100 inosvika saka yeah nhasi mabvi angu anyanya kushuka guys saka ndatega ndakagara pachimeti haiwawo ndakatongoseka wakaza hasa ndanochitora ende moziva kuti chihereme asi rainda kani lingi yachoni muri the flow ndinobva kukanganwa kuti muripo ndachokujaira zvinotaura ndinonyarara zvangu eka ndinombofarisa kanombokusei muripo inonzi andipeshe ndo dzatinadzo munadzo ndo dzakadiwa nevamwe vanhu soo. Hello HKD boss. HKD boss. Right. Nyaya kuti handiyewi zvangu ini yemaworksuit iwe ndoda kuekera ndakaona nikini macomments ndinotoverenga macomments kaini saka ndakabva ndati I think maybe kana ndakuenda kumafarms maybe I should just wear like worksuit chaiyo so and besides kumbodero ndakanotisa something as well pandaitenderera zvinhu zvandiri kungodzidzawo netanga guys ndakaona kuti kuti manje let's say pamwewo ne3 madress wafamba nawo then no unenge wakungoramba uchizvipfuta the same dress riya apa kuda mhepo imwe inombouya maimwana apa muri pakati kana kuti pemunda pausazamana nedress yakuti aiwa dress waiya zvimwe zvezvinhu ndakaona kuti zvinozoita kuti wakuspecializa sereki nengobata hanzi yako then yeah I think ndangozvinoisa kuti pamakumbo angu apa ndandakusheya handiwane size guys dzoka rangu rakakura handina size unombopfeka size machallenge ndakakoniwa kuanama handikwani kusize kwako size yechirume ndowaringa muri kufara here muri sei koma HKD boss network ma1 muri sei tiri boys amene koko tiri wadi isu imari yakawanda good hello tikunzwa itaura amusi kunzwika hatisi kunzwika shero hatisi kunzwika here uri unzwika okay yeah pane noise pana Mr. HKD boss 8500 voice 1000 asiyana ndopinda mamwe pakanyimane arikarisepare bushi leo ndakanzi 1000 oshero adona Richard flow uribo yes manje nje the flow andopinda ize 1500 oh bullshit yeah arikutora kumera varikutora 500 vari kutaura ikoko vane nyaya dzavo vari kuburitsa madhiri avo pamhepo pana chiri pari bofu shema chikuitika naye manjenjeni atiti chinzongwasitora nyaya yema500 saka tatoti titoningirina titofuwa adress tinopiwawo nema500 panane echo kuti
Vanamukoma HKD vangachara zvema500. Iyo idea waizwa chero yabuda. And should buy safari suit. Mnani maeka singaiti apa pandiani. Ameno naye. Zvisadhabhara akangonyarara ndizvi. Naumwe wacho harichadamutaura. Hello. Zviri sei sei? Diplo ndikunzwika here? Ndiangaruta ndiri chat. Bobo. Uri kunzwika yake ndiye iwe. Safari dia yakaita sei guys, handizivi. Safari unoziva zvekaki zvezvo. Zvekaki zvezvo. Chebrown. Not brown, khaki. So you can have chiworksuit chakangudaro. Yeah, you can have chiworksuit chakadaro. Chotadza kuti you'll be unique kuti inokwanisa let's say in a pattern, in a whatever. Yeah, worksuit but in a color is different. And my worksuit normally maybe can be, most of them are blue. Then yeah, most of them are blue or wait a reflect or something. What I'm taking my advice. I'm considering them. I'm seriously considering putting something like that. Yeah, but stress and then because what I actually noticed if I could travel la kwanguka kuna umuka anditi uchoti tukwenda kunaona ningi but kunoendepi muri kwere Kwatidzinga. Wadidzinga pa main screen tiripo but think wadidzinga pa main screen. Wadzikongo waita sei? Kunoendepi keni ndinoendepi ndatovhunduka ndinoendepi mendi tsvake kuti maindepi yazvibaya sei. We are in the heart. You with the flow. I blame you. Guys, my work suit for your attire. Yeah. Chimoko changu chapinda pano chimoko changu. Mukuda sei? Dati chimoko changu chapinda pano chimoko changu. Kuti gazema safari. Ndana uchiona zve. Togochona sei ndimbogadzira hanzu. Usadaro she. Una majeras ndazvona. Moroshe lewe bhula kuzvokaruka zvakanaka Moroshe. My turn. Thanks. Zviri sei? Chero haunogara pakati handina mari ndoda kugadza chimoko changu musoro. Muri sei the flow? Manjenjenji. Ndeipi yako? Handina. Namukoma Richard Links. Hi Lincoln. Waita wauya tangatanzwa kubhelwa na the flow. Hi Links. Arikuita sei Hanzi chimoko changu chapinda mubox saka hi Links regativhairo nevedu. Hi Links. Hi Manjenjenje, how are you? I'm good. How is you? Me is doing very fine. I'm not complaining. Oh, sweet. Wonderful. Hazina kuvunza kuti hai complaining. I also have something else. Language ida language yekure kwatiri. Kure kwauri manje. Dai ichezira pa language yenyu manje. Wadzipa
Wait, guys, Richard Ambotaure. Mirai, Richard Ambotaure. Hanzi? Hanzi handisati kunyararidzwa. Ndepi richo? Ndombokupewo nguva yekutaura nana links kambinga idzo. Asi ndivo ndiye ainzi rasta nashero musuya ndimi brother. Ndiye uyo wepashe musuya. Ko naso wakachinja ka naso ya slaying my friend. Slay them. Usanyepero hapo richo. Andizi mbinga. And I think worksuit, alright. Tichaita mbinga. Why worksuit? Koma tights, my leggings. Nozvati chii zvandakatyiskavha patipi yangu yematebheriland ka ukasiyana nemutaundi unoona madhiki because unouti usangana nambuya nasekuru semacultures anobva asiyana as well. Saka ndo zvandakanotisa chinhu chandakangonotisawo. But worksuit, unenge wakuzopfeka nguva ikupi pai because that thing doesn't look comfortable at all. I said it doesn't look like, meaning I don't know, I know it doesn't look like. Todana neumbo pana. It doesn't look like. You are going to take the floor. Camouflage. If camouflage, that means the government go worksuit. I wapindura mubvunzo hatina kuti wakabvaneko here wakamboiteka here. Yes. Ndakapfeka hovhorosi ndakapfeka worksuit. Sangana nemubvunzo hama ati wakambopfeka worksuit here chingoti hongu zvekuzoti wakabva nekumadzingi wakutanganisesi. Imi muri tu mune stress muri tu imi. Mune tu hasha ndisikadzisisike tu hasha. Aiwa iwo ndionowanzodaro wanyatsoti kuna Lincoln wabvunzwa kuti chii saka isitakukuratidza kuti aiwaka iwewe chingotipindura. Alright inzwai ndada kudzidzisa stage handika kuti isusu time dzatakambosenza kuZimbabwe yamunoti worksuit yaipfekwa nasupervisor kana namanager imapfeka mahovhorosi. Kuti uzopfeka worksuit wawo unenge wati upgrade wati upfeka worksuit yamunoti worksuit nowadays handimaibara. Saka haiko zvida handizi kuti maybe worksuit yangopfekwa naJack and Jill here kana kuti chanchaziva. Yangopfekwa chero bharufu chero bhai ini nditori nayo yangu worksuit yandopfeka kana ndakafarira. Lincoln antori neyake yeblue. Even pamasafety shoe isusu mbombera taipfeka high cut ya inenge iri then supervisor anenge achipfeka inenge iri low cut ya vandu vaibada saka koshema anenge achipfekere worksuit ari kutiko panoenda mumaminda kana akapfeka madress hazvinyatsoita here and there she doesn't feel comfortable and zvimwe zvinhu saka ari kungoti worksuit inoita kuti it's a all rounder. vanobva vapfeka nemajombo hazvina basa. It's not about kuzasi kutsoka, it's about kumwe kweso. Kwaseke, I was so happy mari kudzoka neseka
Amasawi ngataure nyaya yavo zvakanaka. Ngavauye vataure nyaya yavo Kwederai padhuze muye mutiudze nyaya yenyu zvakanaka. Zvekutaura makawanda izvazvo. Kwederai padhuze. I'm going to meet Admire. Mukuru ngaaswedere kunoku mukuru ataure nyaya dzake zvakanaka. Ngaasvikireka. Haikona kuti atumira ngaaswedere mukuru auye azotirondedzera kuti zvakamira sei panapa. Kuti person hanzi yaipano vanotiza ngavasvike takamirira. Ndepi mushonga uri sei? Mazoti the best color kana kuti yellow yacho inenge vatema anofana kutenga worksuit yellow. Yaza flower. Yellow sehovhorosi dzekwenaraziti. Blue is nice. handiko guys mukudiscussa kuti chiindasara hazina richard inofanirwa kupfeka yellow. Hanzi worksuit yako inofanirwa kuti ive yellow man. I was just thinking maybe ndofana kuita different colors. Pink, why not white? White handikuona white aitombofanira kuti ombeipinda Nindri kusponsor yewhite man. Indosponsor yewhite. Zvimasinging zvataurwa naThe Flow, I think they are nicer than kusongoita worksuit. Thinking. The flow tichi cargo pants zvezve. They are nicer. Pana ngatara safari chiri chisafari suit. Zvekhaki so zvine foni yangu mina nditsvage sasembeni sisei kuti besandika makuda kutachororo panapa guys. Chero don't forget I had pledged 4x4 nedizil wacho for the wedding. Mangotisiya takadera apera. Amasawi wakapledge behind the scenes. Arikutaura too much. Ngawe pa life. Ngawe pane evidence akataura zvosara zvakanaka. Amasawi huyai. Zvema 4x4 izvi hatina tiri nazvo. Ngavauye valendi Vamasawi ngavadzifambire nyaya dzavo. Vanhu mutoda kuda kundijairira mungaita masponsa ewhite here. White haiite guys, why? Inini hangu ndiri kutosponsor white. Kana pasina white then hazvavharana. Tiriteze Lincoln white. Anogona kunge asingagoni kuwacha ise. Aiwa, Imi. Alright. Handozigone ndechokwadi White haitomboneitse. Munozwa kusoka. White unoda kungosokewa chete. Hot soapy water. White is the easiest thing you can ever wash. Yakatosiyana nemakumakara isai. I think zvesafari zvemakaki obotsvaga nemafama shoes aya zvinoita. Inonzi fama shoes. Shema ngatenge foni zvinobvinza munotsiya kashema ari kutotaura kuti hanzi foni haiite foni shema zvinhu zvacho Richard ndopawarasika hauti shema ngatenge foni
tinofanirwa kupledha towards that. Iwo andiri uspa kwakupinda palive. Ipapo muri bho saka toita sei? Ndozvanaida kuputa cross. Aiwa, haizi nyaya yefoni richo, nyaya iripo ndeyedhata. Aya paningirikiri pane mbamba ndazotaura nashema behind the scenes pane panofanira kugadziswa mbichana. Chimoko changu bhila wasora sei? Iri right muri sei dzedzi? Ukatiti muri zvozvo takandosvikira unongodaidza waka zvisina zvinokuti ndingofila ungati ndika 21 year old. Muri sei dzedzi? Shero. Yes, wakazovhura. Ndeipinda flow uri sei? Ndasvika vanhu vatopeya. Wanonoka. Totokupa Richard. Maya, unake chididere Richard. Aya, energy. Murandu kushedzere energy ari kuuya. Vari mucomment section dedzaiwo anonzani energy. Daidzai energy guys. Energy haripi. Ndikuda energy panapa. Vanhu vatopeya kudhara. Wazondipedza Ismail. Ndeipi majejeto uri sei? Ndakuya ine moto kudaro. Ndangosvika uchitisekesa. Is it Maya or Mia? Mia Maya me. Viola ndeipi? Viola uri sei? Richard. Chikuru anongodaira. Aiwa guys. Ndasvika vanhu vapeya kasvika ndabva ndatoona kuti ndikasaririra ukadya manonokoka hazvibude munhu. Zvazonakidza zvino. Ndokutambidza Richo audi chimoko ndikutambidza chimoko. Anti makanditambidza. Mia. Yeah. Uri Benson. Iko mese pano. Haina hangu ndiri bho. Ndakazvimirira ndiri bato risingapikise ndiri bho. Wadi kana murowadi. Yeah, mauya taurai nyaya yenyu zvakanaka. Tapindawo mumusha menyu. Musha ndewedu chese auzi wedu tetega. Mukaona makazi atodaira kudai haa. Zviri kudiko naidzi flow. Zviri semukoma wangu wakadema. Tiri bho tinongotatarika tiri kuno. Handiya. Tofanira kusvika paziko tombogocha. Wakutaura manje, uchaona manje, wakutaura manje. Ndichimbomema ngirikiri yangu. Musoro uri kuvava here nandara. Ndichitsvaga stand. Aiwa kana uchida stand unozotaura neni. Zvandinoita kana ndichida kutaura zvine musoro ka. Unongochikwenya musoro. Handidi kunyanya kuapseta vanhu waona saka ukaona ndichida ndichifunga zvekutaura. Alright, ngatinyarare ngatikupe mukana. Shero ndeipi? Zviri sei ende munhu mukuita ma-echoes kuti yangu amene. Unoziva kuti chii Shero? Mina ndibude ndidzoke inini network yangu ma1. Yeah, for the past 2 days Shero anga achita ma-echo from my device. Apa ndiye wandinoda kuadresa mufunge. Neyakomana. Saka motombotyoka, motombomira muchikwenya musoro kusvika wanyatsofunga zvamuda kutaura zvakanaka. Zvanyatsopolishwa. Ndiri kutofunga kuti regedza ndimbodona. Pakukwenya apa zviri kupolishwa. Pakukwenya apa ndine question mark pakukwenya apa. Wakambona munhu anopfeka maglass kana anoda kunyepa. Kana ari muzasi akana achisimudzira kudaso. Kwakati maakupiswa nema manje. Zati zviri kuuya apa hazvina kumira musha. Taura. Saka inini kukwenya musoro kwangu kuri kurevei manje pamuri mimi. Kwatiri dze bedside.
varume makangondivenga regedza ndinzwa manjenjenje namanjenjenje kunya musoro kwangu kwakamira sei manjenjenje adona manjenjenje ari kuuya manjenjenje alright all the ladies muri pano kukwenya kwangu musoro kwamuri kune resemblance yei kwamuri wokufungwa kwenyu yekunyara aiwa Lincoln yaranzi ladies zvinoreva kuti ka-intimidation kekuti zvada kutaura musandipikisi my goodness hamudaro zvekunzi munhu anoti haanosvikira ndini mukuru panapa ka mubva kwati then you're gone hapana chamutopikisa akadaro ndiani kuti ndiri mukuru pana indavamida kundiisa kuhukuru kwandisiri nini pamwe vamwe vazhinji venyu muri vakuru kwandiri ipapapa muda kuita sei aiwa tiri kutongotaura nyaya yekupuruzira musoro hatingazosvika imi muri mudhara kana takatomira so takatotarisira kwamuri kuti 4x4 yamamuchireva yakapakira nechepapi maiziva kweyeshero wacho naanendepiko iyo program iri yake nhako mana enda wachiita zvinhu zvakapusa kudai adzoka project manager yakautarisa na group monitor shero akafreeze hana freezer no haona zvarira maziso kana chirona maziso akafreeze iwe uri kuona maziso ake sei the floor isisi vamwe hatisi kuona maziso ake pamwe ndapenyerwa kasi une special link yako wega yaunopinda naye inobva yanyatsokuonesa chaizvo no comment arisarukopa window alright regedzai tidaiwo ukasokawo ndingotaura nyaya yangu ka mozosara momuudza imimi right tine nyaya yatakamboita unoziva yaadmire mudhete watakamboita naadmire I was so impressed ndichiona nhingirini yake yesterday yaakanga achiita kuVictoria Falls. Yakambva yandireminder kumashure kwatakambobva uku kuti this was lovely. Saka during those days takanga taisa pledge yekuti vaende kupi kuVictoria Falls handiti. Nekuti chandakadira admire manje admire haana kuita zvechiwande like some of the guys vari kuenda behind the scene vachiita kunge vasiri very interested kasiwo varichi interested uyo admire akambva angobuda pachena kuti aiwa izvi ndo zviritoripo zvinova zhinji vemanje ka tiri kungoona zvedu techingoona kuti vamwe vari interested but vanenge vari kutya kusaka amasa uibatane papa chikarichi muite muchinwira thank you saka zvandoda kungoedza kutaura ndezvekuti kana admire ari kundinzwa nekuda kwekuti akasiyaisa vanhu fiye vakawandisa ngaangoita kuti zvatakataurirana zviya zvekuenda kuVictoria Falls kugumba tongozviita nekuti vamwe vachona vatiri kuona zvedu vanenge vari kuzengurira kana kuita sei kuda kutamba makasa ekunyangirana saka admire kana ari kungozvinzwa ngauye hake tiite zvekuenda kunhingirini kuVictoria Falls. Victoria Falls yakatoitwa kudhara. Maybe now we're talking of Monte Casino now. No, watorasika kudhara. Autaure zvokuti chiro akaenda kuVictoria Falls aine brother yake. Pane malimitation. Wanofana kuenda nani? Aida kuenda naadmire. Saka kana admire asiri interested isusu vemaziso anoona zvemberi tine vatinenge tichiona zvedu vanenge vachitya kuendawo kupi kuVictoria kwachona kusaka ameno kasi admire dangoyaenda angadzokere place yakaenda nebrother yake azviti it won't be that romantic oma aiwa that was the first place yaida kuenda ira ndokubatsira kadzoka good saka inova romantic because
apa ndimire admire here. Aiwa vamasawi maida kuti ndimire admire izvozvi uri kurekera uko kwake kwaakavharigwa. Isu tiri muredison zvinobuda rini muredison kuinda muember tozopinda mugreen light tobuda rini ndangomirira zvonchikola wataura zvakanaka. Kana ndakufanira adresa nyaya ika usipo kana kuti network yako haisi kuita zvakanaka, but chirega ndikubatsira hanzvadzi. Handiti admire ari kunetsa kubatika and vazhinji vakuda kutora advantage yaizvozvo. Alright, unozonzwa admire ari kunetsa kubatika. Ndipedzerwe naGudmasawi pana. Alright, inzwa wakasheroka. Admire ari kunetsa kubatika handiti. Vari kumbotiko Masawi guys. Hanzi admire ari kunetsa kubatika. Pane vamwe vakuda kupinda vari kupenyerwa kasi vari kutya. Saka ndoda kuti undipa hako flow yekuti ndivataurire vacho vari kutya kuti no, musatye zvenyu, ingobudai pachena. Is it possible that way? On one condition. Lincoln unovaziva here vanhu vachimbovatsvaka. Wadi kuti Amasawi tiudze vari kutya vacho. Wakubvunza Lincoln nekuti Lincoln achakubvunzawo kuti pane ari kutya here, nekuti apatatuka. Alright, Vamasawi pane vari kutya here, ndevamwe varume vacho. Aiwa, izvi zvakuda kuti ndigopiwa nhingirini flow yekuti nditaure here nani naShero. Kana Shero asina kunditaura. Shero anovaziva here? Shero I thought kuti Shero havazivi. Anogona kunge achivaziva. Akomana tiri vanhu vakuru, anogona kunge achitovaziva. Kana akangondipa flow yekuti taurai vari kutya vachona, vari kuita makwikwi vachona, tinongotaura zvedu. Kana atipa flow. Mapiwa flow chitaurai. Wagoshero here iwewe. Ndini spokesperson. Mutakauzinzwa nhasi. Nekuti Amanaka. Network yangu haisi fair. Why yauya ndichibvurwa nazo? Mona. Shero. Ndinoudza Masawi kuti ndakupai flow kuitira kuti even ukakataka vanona vachindirira nenyaya isitozokudza. Mapiwa flow Masawi. Unokuwa kushinaya saka mina network zvakataka kuita guys. Ndiri kuchozoti bhibhesa vari kudira zvibrigadier papapa. Hapana kana chatiri kutombonzwa kuti vatichi. Vari kutaura zviri right. Amasawi hanzi kune mapotential ari kutya kuapproacha, but ari kuda kumira. Saka tiri kuda kuvapa go ahead yekuti vaburitse vanhu vavo, isusu tozoselecta watoona akakodzera kuenda kuForosi. Handiti kana kuti vai vanouya vakahwandisa mafesi avo, kana vada kupinda pamapotentials ipapo tobva tati tombobvisa zvemangirini zvemapictures atisingazive, kana kuti tobva tavati ngavachinyatsoburitsa mapicture avo tovaona tovaasesa, nekuti tinogona kupa mwana munhu anenge aine zvidumbu. Hazvizotiitira zvakanaka. Ngatitenge tasarudza maasesa mamodereta apa wamhanyu apa vanhu vayakamisira makutora nyaya muchiisa kusirwa. Ndino vasingaoneke fesi. Handiti maona zvezvandinoitira kukwenya musoro kakuti ndendisingade kuapseta vanhu manje ezvino hazivhini fesi. Tinoda kuonawo mafesi evanhu. Handiti ndinowanika kuFacebook. Shero fesi angu anoiziva. Aiwa, it's not about Shero kuti anoziva. Hanzi naMasawi ndipe flow. Afreeza futhi. Ari kufreeza nayi akomana. Shero tinounzwa nyaya neve. Shero terera usina maybe usina video no voice. Amusinzwa. Vakaipa. Endi munoona kuti nhingirini nyaya yacho kunaka kwayakaita yaSheroka. Haina vanhu vakawandisa varoda kupita pamapotentials. Aiwa, vanhu vashoma.
inini kuna admire ende vanhu vekuziva ndinongogona vanhu vekuziva eh ndikati vanhu vashoma vanhu vekuziva vazhinji vacho ndevekuziva tofunga tikangoisa vanhu 3 kune wema-ice one wandinobva ndatonyatsotaura wema-ice-cream wekusouth Africa wekumagnum alright anozati kuti akakana zita rake uyo ndatotaura uyo ndio one wacho umwe wacho ndiani number 2 vamwe vanogona kuya vachihwandawo vachiti tiri masponsmen vamwe vachiti madirector echirongwa vamwe vachiti chii amasawi namutarisi Lincoln inge abata iwewe Lincoln apa paspokesman makureva inini ka ndati vamwe vanova vakahwanda vachiteereresa kana ndichitaura ndati vamwe vanova vakahwanda vachiti tiri maspokesman vamwe vachiti tiri madirector ezvirongwa vamwe vachiti chii ndataura one sentence yakabata madirector maspokesman apa munokutanga mamutaura direct aiwa tina problem kuvhunduka chatikwatara hunge une katurike kuvhunduka chatikwatara hunge une katurike iwe manjenje mbonyara vamasawo munhu wokutanga mataura direct wechitu muri kumutya sei nekuti munoona kuti chii chinoitika ipapa taida kutombopomera manjenjenje dzimwewo mhosva dzaasingaziva handitika nyambisirwa isi takatozoona kutoti manjenjenje ndiye ari kuuyiwa nekumashure akahwandwa naye tichiitiswa frandi isusu vamwe vanhu tichingonzi manjenjenje vanhu vakawanda vanoda vanhu vakawanda vanoda manjenjenje handina kuti vamasawi kutondivharisira shiri dzangu shiri kutobhururuka yes taurai vamasawi panapa kuti vanomulavha toona kuti vanogona kuroora here tovaroza kasika Lincoln zvakaipa kuti mumwe munhu auya achihwanda nezita ramanjenjenje kuti manjenjenje ndinoda kuzochata manjenjenje iye ari nonyatso rine chake chinangwa zvakanaka here izvo taura kuti mwacho ndiana munotenderera ndataura zvemaspokesmen madirectors nevanova vakahwanda manjenjenje nevema-ice cream ini ndapedza ndaakudonha vakomana njira vamasawi masiya vaya bhuti mutarisi vanonzani hameno mutarisi so vanonzani wemaya vaya bhuti mutarisi vaya mutarisi mutarisi ndewekuti ndinotenga jira kare hevi aiwa chimirai ndikubatsirei manje pawa rinouya nawalasika rakatoti netei pane pawa revamwe vanhu vari kurwirana imomo vachingoti ini ndiri director ini ndiri spokesman ini ndiri chii pawa revarume vaviriona nokumbira kutaura masawi hatidi zvinhu zvinozotivhiringa kana kuti tozopa munhu asiri chimicrofoni ngatibve tangoti dyo tongoti magnum tongoti ani sezvatangoitaka tigonyatsofamba nevanhu chaivo zvokuzokwidza vanhu hatisi kuda wagona hanzvadzi yangu ndokusaka ndati shero nekuti kune mamwe maspokesman kune mamwe madirectors handitika hatidi kuti tikanganisire shero inonzi chiprogramu yake nekuti tinenge tataura zvisirizvo saka toroda kuti tipihwe mvumo yekuti titaure mazita acho izvozvi walasi so muri kuona kuti chi akadududza ationa kuti iyi resi handisi kuikwanisa iyi kasangari potential ndikubatei mataura magnum makumbira permission here hamuna saka vamwe havasei makubhatira permission uyo ndamudheerera uyo vamwe havasi vekudheerera zvekudaroka alright nadhiflo vachiripo here atiripo takateerera takataura muzvitokatotaurisa takateerera imi mamasawi pamatosvika pa hatichadzora tsvimbo nekuti gudo ravhara umeso takutongosairira titaurai vamwe vacho taakutii manje
muda kuti nditaure isina mazita ari direct. All right. Murikura marama muchingondimanikidzira ndichida kuita diplomata handitya. Right, chiregedza nditange ndakadaiwo so. The flow kana ukumboda chikanaka. Tinotoitawo mapledges nekuti tikuda kuti hanza dzedu irorwe handitya. Toita mapledges isusu tokuendesa kuVictoria Falls. 4x4 iriko kudhara. Ndapedza newe the flow. Ndakaenda kuna Lincoln. Hapana chinomboshamisa paipai. Tiri kutodawo kuti tikahanza dzedu kaita sekatorwe kapinde muwhite wedding. Kana uchingoda be man enough tokuendesa kupi kuvhumba 4x4 iripo. Ndapedza chindidropa iwe wakomana. Musare muprogram kadayo. I'm not my Ora vai ser 3 wamasawu 3. Alright. Munoziya nyaya ndakamboda kuitaura but ndakazotaurisa sezvo ndineuku asi mune ndangu kudhara. Inini ndiruda chimoko deti ngatitauro tiende. Thank you. Right, the flow. Ini ndarogira shero mufana wangu ndanisimbo panyaya zvangu. Andina kunzi what? Ndatiri ndatirogira shero mukomanawo zvangu ini ndanisipo zvangu ini. Ini nebarika rangu manjenje idali. Ndori ratataura kuti vamwe vari kuya vakahwanda namanjenjenje vachitomurasisa zvinhu zvaaroda kusungirwa kunge achiwana. Munokonzeresa imi. Ini ndiri technical advisor. Right. The flow ane parika kuna manjenjenje kuna kula. Zvakatovharana. Auya Shero. Shero. Yey. Mam chichiga. Tiri kuigadzira taigadzira zvakanaka. Wanga usina kupisa enda agonobika taigadzira nyaya yako zvakanaka. Yani. Yako Kashero na potentials zako. Na potential wako. Mapotentials angu nani? Shero anzina bila uri Edo. Adona, amene adona. Hanzi namasawi pane mapotential 3 ari papa 2 vanonyara. Hanzi wekumagnum vamutaura. Zvikanzi kozoita vamwe vanouya vachinyepera kuita maspokesperson vamwe vachiti ndima chii. Lincoln na the flow vabva vahakira ndobva vamasawi varamba vachitaura ndobva vazobvuma zvavo vakati Lincoln akati alright ini ndinoda chimoko ndipei date. The flow akati aiwa inini ndine munin'ina wangu wandairongera Shero ndobva wapinda saka tichiri pana the flow. Lincoln ari kunyepa musafe makanyeberwa. Let me tell you the truth, this one you don't even trust anything. Ini tinoziva madhiri saka Lincoln out. Kwamba kwasara the flow newe ice cream na Wallace. Hanzi pesa vanotara vamasawi network yangu yobva chamonetsa guys. The spirit of anti-voice of amasawi out. Hanzi pasara Wallace. Vari mdziwe kwatseke uko. Na the flow. Hanzi namasawi ndiri kunyara kukanda shoko namasawi. The flow kumanaka ndimna arikurwadziwa guys. Ndanausogwa mukuti alright ngatikunyorere papa private apo ngatikunyorere umbosanoverenga. Pakaipa kusaka the flow ka ngongo. Ndiverengere zveshuwa because taura Benson tinzwe. Nyaya chatoigadzira. Handiti unoona ndo zvakanakira kuita vakuru mudare. Saka Shero watondora bhutsu kuti nzaende kuvhumba. The flow. Yes, ndakateerera. Tatogadzira nyaya chirega hako kunyara chiuya tokuchikumbirawo manje chiuyawo nefesi yako tichikuona manje tichikuasesa. Ini fesi yangu agare shoni unongoonekana Beulah chete namanjenjenje. Tazvinzwa izvozvo kabati taane imwe stage yataakuenda kanhai the flow.
Stage ipi. Iwe the floor asichina. Stage ino decide wakazi 2 hours not vivi. Vati. The floor, height. Vamasawi ndio vataura. Vamasawi hanzi mati mimi ndazvinzwa zvamataura. Hanzi ndanyorerwa kakuseri hanzi yakuita vhunzi. Vamasawi mimika hanzi vamagna ice cream ya vokubatwa vakavata babasa. The floor na Wellers vari kukuda unoda ani. The floor ane vanhu vake vakadzi vake vaviri vari mubox. Ndoda kukwana papi muda kunduraisa. Aiwa mutaurire kuti Magna mazana ndizitaripi. Wellers handizitaripi. Mutaurire kuti the floor ari kungounza ana anhingirana majenjenje eze front anga achinyara. Azondinyorera kuseri kuti ndaandichingonyara. Muudze kuti the floor ati ndaandichingonyara. Ana manjenjenje vanga vari kungozi kuenzesa. The floor akatopikirwa huku kare unokwana papi. Where do you qualify kana munhu akapikirwa huku kare? Akadyiswa kudhara. Chidya chehuku kare. Sharoni uchiputisa zvinhu kudai. Kudyisa saka wakatombopira ni. Ita kana ichita business. Right, ngatichidai also. Ati qualify. Lincoln. Amasawi. Right, takuda kuti ini ndakuda kubva panapa ndichikusiyai musare muchitamba zvenya handiti. Hakuna mumwe mukana wakadarika mukana watanga tagadzira uyu. Ndo inonzi chance given chaiyo kuti munhu chimba wangobuda pachena. Saka mese mukaramba muchi. Mukaramba muchinyara nyara ka. Isu takubvisirai nyaya dzacho. Atisa kuzona. Ayo Amasawi. Amasawi mirai. Ndopinda box musaenda Amasawi. Imimi Amasawi handiti. Muruda kuti hanzvadzi yenyu Chat handiti. Yes. Saka ndakikwa bhutsu makatarisa hamuna kumira kuti apa mukwasha ball 1. Iwo hauna kunyatsotaura kuti uri kunyatsoda here chaizvo. Samuda nitaura ndiri pamusoro pemba here. Lincoln akamira kati shiri nokuitira maketeni tikaorganiza nyaya yekushara tode kutanga yaya kwese kwekuti aimira. The floor wataura ipapo pakuti maketeni. Kwabulawayo. Ndakazviona anyway. Ndafara moya mbokisi netunyaya iri pano inoda yo honest. Imi ndokutemba izvokuti Diana Rutaura. Manje ndinosenza nezvibregedia. Sister Eunice murise. Yes, the floor. Murise kwamuru. Eunice Moroi. Ndeipi mainini manjenjenje. Akusikusinowa here kwamuru. Ndiripo. Sisi Eunice makadiko nai mama. Ndiripo here. Yes, Lincoln urisei. Vamandirasa kudaro zvinobudo here. Ndokurasa kupiwo wakambonditsvaga. Alright, ndakutsvaga yezvinezvi ndokuwanai kupi. Iwona Amasawi mune kakushamisira kamunongoita moti munodada nei. Ini ndichanzi ndoshamisira inini. Alright, chero ndeipinda mbokufonera masikati kafoni yako haina kuita. Maya mukomana kwapinda vatakutsvagira mwo. Takutsvagira rasta bajeri. Ine njasi kubatsika takutsvagira rasta mana. Mai rasta vanomira semweya wepfiri. Makadiko. Aiwa indoda nasi chachaya. Sister Eunice. Aiwa ini ndabvuma hangu kuti ndinenge kudada kasitine nyaya yemudariro kuzotaura kuti Tipira inyaya yacho timboitaura nakumbi kumbe hanzi pane nyaya iripo rega tipirwe timbonzwa kuti yakamira sei. Ndokwanisa kuadresa kumberi before musati mataura. Kumberi uri kona manjenjecheyo ndo mukadzi wokutanga
then bhuyira mukadzi wechitundo vaitaurwa kuti zvikokuitira izvi handitika masako asanyanya kuenda ikoko. Uri kuudza Kumbi chete, inini nyaya yacho ndiri kuiziva kuti ndeyei. Kumbi ndiyega apinda mubhokisi. Aya Kumbi pane paakauya live achingonzwa nyaya yacho. Uyu the floor ane mukana wevakawanda but haadi kutorerwa saka achaudze Kumbi inonzi chi kuti stay away. But imimi munogona kungoonekwa akakupenyera the floor saka asina kukuintroduce but Kumbi ndiye ari kunzi asazopenyerwa. Ndine wandakatopenyera kare saka the floor zorora zvako. Right, Sister Eunice. Yeah. Chirega ndikupire inini semunhu mukuru ari muno mugroup chirega. Right, nyaya iri panapa Sister Eunice newe Kumbi. Ndiye kudai so. Tinenge tichiona zvedu tiri kumaterraces uku. Vana vachiita zvavo maprograms avo kasi mukuona kwatiri kuita isusu takaona kuti pane varume vatatu vanonyanya kupinda pa4 tongoti 4 vakapenyerwa naShero asi vanga vasina maguts ekutaurira Shero kuti ini ndakapenyerwa right panoti ini ndazongotaura zvangu ndisingade kutaura mazita acho kasi ndazongoataura nekuti kweda hakuna zvinonyanya kuyera. Pane uyo ane nhingirini ane picture yake ine mapicture inenge yenhingirini yameno anonzi the flow. Alright, tegedza inongoti anonzi the flow. Anonyepera kuya achiti manjenjenje ndewangu bhiyu ndewangu asi achiwanda nevakadzi vavo iye ari kunyatsoda Shero. Kobva kwauya iye Lincoln uyu haabve ipapa. Lincoln manje anouya achiti ndini the spokesman. The spokesman kasi tiri kuziva zvedu kuti ndokwakananga ziso nekuti mukaona izvi zvanombati Shero ndoda kukusonera maketeni anombataurwa nekala yekuziva kuti murumu muda kuiswa maketeni ekala yakaita sei. Asi ukamuti kufonengo unombati ndiri spokesman toisiya yakadaro ndiye mumwe wacho. Koita mukomana ari kuSouth Africa kwaanoita chimbomira chimbomira koShero tiri kugadzirira iwewe nzira yako yakanaka ukakuti vhiringidza sei. Komba kwaita mumwe ari kuSouth Africa anoita zvemaice cream iye handimuzive zita rake kasi iye hangu kana inini waiwa anenge akati vhundukire kusaka haana Shero hazvingazokuda. Komba kwaita mumwe anonzi Wallace. Yes. Wallace aida musikana but anenge akationa kuti competition yacho yapinda apapa. Wallace ndakazviona hangu kuti anoda Shero wacho anenge anonyumbwidawo. Saka Wallace ndiye manje. Kuya kwenyu pano Sister Eunice tichaziva chokwadi chaicho. Aiwa ndoda kutochitaura. Kwandiri inini Wallace ngatiterere. Kwandiri Wallace anga andiitira because ndakamuona face yake he looks like a gentleman. Akangouya achiratidza kuti ndiwo zvaari kuda handiti saka ndandamufarira but anenge akaitwa iye yatinoti pachirungu elbowed out. Anenge akangokikirwa out ndobva anetawo. Komba kwazvikudzira admire ndichaziva noti takambetaura but admire manje haasi kuuya apa kasi amushiwa kuti anogona kungotaura kuti amasawi aiwaregedzai zvenyu vanhu vaite vaende zvavo kuVictoria. Saka ndiyo nyaya iripo. Saka yazonyatsobuda chaiyo vanhu vatasara navo vatine shuwa nayo kuti apa admire mukuerenge because so admire pasemukanganwa saka admire kuti pane vari panyanga izvo vatinoona zvedapa. Yes.
saka taakutaura pane pfungwa tiri kunyatsoona chairo. Panoti Lincoln naThe Flow. Aisve. Ndo vatanya. Saka tonzi Lincoln naThe Flow. Ndangoti regai nditange ndamboteerera nyaya kwairi kuenda. Yes, waita mwana wamai vangu. Hello, Shamarians. Yes, Links. Ndepi sister rubatsiro. Wena ufuna kuchawa. Ngubani? Wena. Inga nhasi panapa pakora naini. Chero, rega nditaure pekutanga pandakatanga kuona Lincoln The Flow ndofunga anga achiri kumuteresa anga asati anyanya kubudikira. Lincoln wakaita problem yekuti wakanonoka. Waida but wakatadza kuisa shoko nekukasika. But Chero waimuda ende unomuda. Chokwadi achibvunza ukama. Ndakuzinzwa guys. Mia ndinyorera ndikunzwa ndinyorera. Kuda achiri kuda but anenge asingagone here kunyatsotaura zvaro kuda anenge asingagone kuchidza shoko here kana kuti anonyara kana kuti saka mukunyara imomo manje kumukunyara imomo manje aovertekwa nababa ava vanoburitsa mapikicha. But manje katinga vade nekuti vamwe vane zvidumbu tinoda kuti kana vari kumuda vongobuda. Iye Chero nazvinoziana imimi zvekuziya fesi yaThe Flow hazvinoimena asi kuda imina Chero zvekuziyana zvekuziya fesi yaThe Flow izosiyana inazvo hazvinoinemi. The Flow naChero vanoziyana fesi dzavo iko kuseri uko vanoziyana. Vanogona kunge vachiflowa aivhara yamanjenjenje aiziya nyaya yake aivharidzira. Saka tationa zvakafanana. Beulah namanjenjenje vakutotorerwa mifesi vakatarisa. Havasi kutorerwa The Flow and pana Beulah but pana manjenjenje ndakatoona kuti The Flow aivharidzira. Aivhara namanjenjenje asi uko kuna manjenjenje uyo ndokwakuine nyaya yake. Beulah ndiri kuona kunge ari kunyanya zvekunamata apa pakutoda kutoita pressure zvekunamata mudati mukadzi wangu chito afele jealous pane chirega kuramba ungodaro apa pachada munamato. Pane zviri pa2 unogona kuda munhu kugara murelationship because unoda munhu koita kugara murelationship because unodiwa kana kuti munodanana. Saka isi nyaya yekunamata. Alright. Wapererwa no azakupererwa ini vamwe varoda kuona fesi yangu vamwe vari kwanzi hayo inini fesi yako handinei nayo vamwe vari kwanzi inina sheri tinotaura hedu behind the scenes once in a while. kana neni tinotaura behind the scenes pakazara vanhu why madzamura aiwa guys Charo pane musi wandakanyatsozviona zvangu pandakazoti The Flow yeyu ndine nyaya nayo ndakazoona kuti aida kutongotiitisa achida kuvharidzira namanjenjenje yokuti hechichi but nyaya yake ndaiziya ndandazviona hangu kuti pane kuda kutirasisa saka pane dhera akapera voisi Chero achiimba muchiri kuriziya akaita 6 hours live achiimba mwana wemunhu mwana wakaita yeye mai
imwe live yakapera kuma1 so pakati peusiku. And the nice thing handitaiti manjenjenje iye ndimanjenjenje kayeyu saka aizvimbira ipapo magona sisiunisi taivharwa The ndayasiya kamakore edo akayachiti kandiro vemakore aya ndiwavafambirana makore ndatsika nemaodita ndivo kuti vaya vakakanganwa ndivo Sharoni anobvatorerwa nemhasinotate kubata kumbi No, you are very wrong. Did you put a screenshot? kumbi kumbi mumwe musi vanhu vachitiburitsa picture akangoburitsa ruoko so shero akanyunguduka ruoko chete ushu shero ikukonoka ndakamona achiti oh my god ndakati akapererwa neruombo chete ushu anofungwa kuti vanhu vane vasingaoni oh my god taura chokwadi kani inini hangu ndodawo zvigeza inini ende animbofanaa uda kuuya nedefense force wada kuuya nedefense force aiwa imi mamunganditakurise mutoro wandisina handidi izvozvo saka mimi muda kudzati kwanzi nini ndiri kutsika konze mufana wangu Lincoln hazviite aiwa ndozva wanga wachitiitisa vanhu takawanda panapa kubvira kunana manjenjenje kunana Lincoln ezotatozoburitsa chokwadi chacho uchinyepera kuti handiwe spokesman iwe uchiziva zvako kuti uri kumutsika konze hakuna kudaro mumaoko iwewe Lincoln dzakachembera uspokesman ndangoti ndiri advisor behind the scene advisor wani the flow alright ngaizogare panyaya sister Eunice ndipakana netheory yenyu inini zvandakaita kana tikada kudzokera kumashure back pakataurwa naLady Gwagwa paya inini ndandatozviona kudhara but manje next week yacho ndopandakaona kuti no uyu the floor ari kutivhara haasi manjenjenje uyu ari kwaari ndimanjenjenje shero saka pesaapanjenjenje chika but inini ndandatozviona kuti uko ndokwauri moyobata muchaiona kahwani zvanhasi yabuda Sisiunisi musuya makauya Sisiunisi naita unge gonzo rasamudikira guys ndokumbirwa kutenda masawi na sister Eunice pane zvinhu mada kufamba zvisina ati uye zvevataura chokwadi pazvinhu tizvo zvinokumbira ngokutenda iwo ndiri kutombera maoko kuno kwandiri maya chimbomirewo sisiunisika vanoita kunge gonzo rinoruma richifuridzira musi uya the floor remember vakati ndandakatozviona ndandakazoita sei vakatoilecta nhasi vari kudzokazve vari kuti ini ndandakatozviona next week vari kudzokazve voti vakauya manjenjenje not uyu manjenjenje vanogara vakazviona musi wavakauya maya vakataura paina Lady Gwagwa vakati zvakazviona
Mira manje ndisana koinise nditonyasa kuona face ya the floor guys iri kuita kuhaitwa guys nendinasoona guys nditonyatsoonao mirai titaura unoona chii manjenjenje nevanhu vesarumbos kana munhu achitaura ka kuona nyatsobatisaichitaura munhu musangotaura muchingofunga zvinhu zviri koisharo waita kupi vanhu madzimba vanhu vari kunzwa muchisawa ndiri kutaura manjenjenje kuti pandikataura nalady gwagwa ka ndataura kuti next week yacho ndokandakazoona kuti the floor aitivhara anga asiri manjenjenje wewe anga ari manjenjenje shero saka ndaiziva kuti shero zvoumanjenjenje zvacho handitombozvi zvimanjenje zvacho zvinorevei plus vatisakangona I don't have anything to say. plus chimwe chamunosungirwa kuziva ndechikudaiwo isu tiri vanhu vakuru handiti maona pandava nenyaya inini handina kungoti dyo unombonzvenga semunhu mukuru uchingoti vanhu vari kubata statement mamuchiita pachinganga yekuzimbabwe yekuti inongodzamba kasi zvinozokuita chokwadi kwekugumidzira sekubuda kwachaita chokwadi manje kwamuruzvonotamasawi mune nyaya mataura musina kutaura mazita vanhu vari pabox next bva vatotanga kujamba vatopfeka defense force gear wai apa makutaura inini apa makutaura ininivachiziva kubva kudhara kubva kuti nyaya vachiziva kubva kudhara saka manjenjenjewo uri kuti he ndakataura zvisirizvo uri kuda dziflo here unomuda tikutongotaura hangu kuti handingati hangu hamoni azvizvo zvekutika pese munobva matoti ndakazviona saka pelast time nepenhasi ndiri kuda kuzwa kuti patakapinda nalady gwagwa pakataura lady gwagwa ndo pandakataura and then next week ndo pandanyatsoona kuti no asimanjenje uyu ndisaroni ndozvandiri kuedza kutaura saka maisa flow padivi penyu kana isisi shero muri kufunza zvamuri mamutirondaronga yakasara ega ndichero vanhu vaida kuti ndopanga achidzasemedza vamasawe nasister ini zvimamutimugaya ini shero ndatomurongera mufana wangu paaifanga kuendawo nedate nasu nechimuti nyaya takugadzirira pasisina chekuchema apa takungoziva kuti aiwa panapa musha una baba patatichita madiro taakupinda tichiziva kuti musha una baba yezvino ende baba vanototanga kupinda mumba nyangwe zvikaita sei hapana vanotonge varipo baba zvinoiti totozvikudza yes ini zvinhu zvangu zvakarongeka zvinondiudza kuti shero she's online ende aiwa kana hazvifu abuda paanzi abuda after Easter resurrection in power zvinhu zvedu zvinotiudzawo kuti palive pamwe atingopinda mumabhoxi asi zvese zvinongotiudza saka zvako zvinonyanya kuudza seiko zvekuti waapalive zvinongotiudza munhu wese chinhu chake chinomuudza ashata hazvo kuda munhu extra nayo inenge yakangonaka yes because shero charakatonzi aenda kunobata zviuta zvake kunonzi kuti auna kurumwa iye achirumwa munhu uti anorumwa utonyazoona kuti
apa flow akunyanya flow muri kunyanya flow kuti amana banambo ndipa chance ndisanda break guys Ayo iwa upiwe chance kandi wo muridzi weband wenyarara uri kokona flow ndakaita face yenyu kutiputisa kunze ai flow yacho iri kunyanya flowera kwara ari uko siya vanhu vataure muzotaridzana fesi dzenyu mamega kweye kuti haizive here fesi zvamunosimboita muchiratidzana aiwa pane vanhu kapo unonyaririra aiwa ndati ndigadzise zvinhu vanhu musati maita muwanda speed too much kuti muzive fesi hamuzoona zvero kana akukosa neboyfriend hamuzoti fidza asiri aiwa mushata baba Therefore, Mr. Masawi wakastopedza assessment wanga uchibvunza nyaya yechitumbu chisimuka varatidza kuti hauna kana kuti unacho handisi kutomboona ndakafuriza inini ndinese saka vanhu vese vakafuriza hamene afuriza akavhura maziso oyo my godless vese vakafuriza ai ndakafuriza ndinoona ndikutomboona ini ndiri kuona bata vese vakafuriza inini wacho ndakafuriza manetwork yenyu kunoka unafuriza saka flow yako neyashero hadzina kufuriza wakafuriza manjenjenje but mimi ndiri kukuona imusina yanga yakafuriza yanga I'm too handsome mafoni enyu afuriza uyo ari pakati pangu namanjenjenje akavhura ziso vakomana kahe biyula akavhura afuriza akavhura ziso Pero haana kwanzira haana kufuriza ari kutoseka manyariro akaita bhila ndoyekuti kana ndazoenda kuseri kunonzi the floor ilingo napindera iwe kumbisa siyana na mai mfano wangu siyana na mai mfano wangu lingo nalipi kachiuka nebhila ndinokada because haaite zvekurwa papublic vanopedzerana kuseri vachapedzerana kuseri hai kuseri vachapedzerana zvakanaka kuziva asi hameno tee tichingoona hedu kuti zvichafamba sei but pane chino tambotauro hedu zvakuona wati aiwa vanhu vanozoenderera chi pawara minaro ndaritya rei hanzi nalincoln ndiedi makubudikira maghost abuda aimbobudisa kachirwoko chete chanyungudisa shero achimbodiya achiti handioneke iwe maya uka ndiri ghosti ni manje kutadza kuedha Lincoln guys but the floor boy the floor dodherera inini sister Eunice naMasawi avasiya vachikufamba taura zvako mai hatitomboti dhereri iko zvinoizvi takutombedzera huru yadzo ukangoti dena iko zvinoitongoudza kuti aMasawi sisi Eunice uyai munhu uyatanga waburudziswa mapikicha saka iko zvinoizvinoanga kekuzambia ukangotenda chete tongoti vaMasawi ini nachitobatsira shero kuti kohona manjenjenje ona kasikiri kaLincoln kakaeneji kaike kusavanishing cream akudzoka sister Eunice naMasawi vadona kuda kuya the defense force vanhu vadona iwe Lincoln ka itamushi hanzi tina Lincoln inini ndatedza Masawi panapa
because amatavi vasedzwa neni pano takangopinda pashow panapa. Guys, awuketa kuti tisare muchitaura ndodzoka. Takangopinda pano zvichinzikana usina nhingirini. Usina face upinde asana the flow akangopinda. Hatizoti wakapinda se. Kugona kutaura. Vakangopinda pane chimwe chirongo musana chingati you see in life principles takati principles azodona kana kumbi there's this saying inonzi kisses goes by its favor saka asi share unopinda se usatwambona face yawo because you always aupinde iwoita upinde munasina face vaidza kuti ndikutaura zvine musoro wakati principles zvakangofanana in life ndopa example shero tomboti tiri kudanana ndakati example rudziyo inonzi tomboti tiri kudanana ziguvhu rako akakumirira links wakambona munhu anopa example achiti zvakangofanana newe shero tiri kudanana so and then totaita mhuri yedu then apa dzezvitaura dzakawanda unongogugura musikaona kuti ari kuti answer question ndiani vanhu vachindifaya panapa matosumudza chimoko changu kwaniko vanhu vanenge vachida kuwana masvikiro panyaya iwo ndiwe easy target kana vanhu vanongozota wakachira iwo kubvira nekubvira kana newo kana iwo ndiwe hanzvadzi yacho yatinotofanira kublema because mwana uyu tanga tamuendesa kumwe takazomutora tabva tamuendesa ikoko kwaflow ukoko kwavanga vachingoita zvinhu zvavo vega saka tatongoti tizvipindirewo zvedu kuti dambudziko rako links riri pakuti uri unoda mari stereki saka iwo nabasa kuti mwana akukanganwa mufana tomboda behind the scenes tombomurwa mbicha uyu aiwa kumbiwa wega iwonodiwa behind the scenes vacho tokuda behind the scenes right inini pandakanoti ava vanonzi floka vatori pachinangwa ende chandiri kuvadira ka avanombobvira varasa nyaya vakatoti musuwo wauya zvakati mira let me give you example kuna sister inisi zvainzi mwana wamai kuna shero zvazvanofanira kuti zvanofanira kuti uri mukadzi wangu and then links mufana wangu ini example idzidzi iwe anamboda komba zvirira rakatana musida vakagrupa vakazona vanhu kuti umwe neumwe azive kuti win the zoo but iwewe maya skiri rako rekuuya nemadziro apa rakufanira kupero vamwe vandovaona vaunza energy pano mukanza energy energy akaona shema anotiza kware akaona shema live anotiza madzira ako madzira network yanetsa mwana shero mwana anetswa ndasindaitwa utsinye unasi network ukambonaya mana nhasi uchaona chimunya chako ndanzwa ndaoma nhasi uchaona chimunya chako chimunya uchaona your own chimunya ndati uchaona your own chimunya changa uri live unoona unofanira kuona chiro because nhasi tafara pano pafarwa
Our once back on us. Guys, guys. Who was Asikwa ne province. Kwanza ngoshota munhu wani chete. Pana munhu wani ashota upinda mpopo. Yo adabs ndo vafambwa. Who fumbled my house? Kumbi Mr. Eunice na Masawi. Vaya vakadya magaka vanhu vangachitoda nezviri. Afambwa ndi. Iwilingwa mwafambwa. Na secrets vanga vachindifamba zvekuti pano. Hansi. Which secret now? Inenge yakadance go camera. Yakadance song mwana wamai. Rorachi. Safana yore mkatsi wanga. And you see, in life, principles. Chora kanda Uganda. Chero tikasororana after 2 years. After 1 year, asichinje murume. Wakati Obdara ari kutaura kana kuti ari kuraima. Tero. Timbobvisa comment toda kuona. Ndiri kuzama iri kufreezer. Ndinobvisa like iri kufreezer. But it's fine, ndikandizame kuti. Maya zvinenge zvako zvaita pana. Kuda kuona Lisali wazotisetsa. Pane munhu akapinda ndikoni. Energy ndeyako aiwe siya zvakadaro. Haidi pano yoyo. Energy adzo mfana wako energy. Anazoscribira ndeitera kuti energy ari pano. Energy chimoko chakumirira. Energy. The flow. Maya energy The flow. Yes. Ndambodona kaiwa ndaona face yako ka. Why bata? Aiwa approved. Wait a screenshot. Approved zvako zvaita. Zvangu. Shere. Energy atora chimoko. Amasawi manzi wazvitaurwa nakumbere. Hanzi nakumbi. The floor aiti kuna manjenjenje mwana wamainzwa links mufana wangu iweweka zvakafanira kuti Shero uyu mukadzi wangu tinenge tine mhuri yedu. Pakaipa vanhu kuona zvakasiyana kakuseru. Asi maiona vanhu vese vaingoona zvinhu zvimwe chete. Isusu vamwe tatiri kuma special class tatiri slow tinotozoda kasi pamwe pacho tinoda kuti titaurewo naShero ngaasati darowo tiri vanhu vake ngaangotibudira pachena kwete kutiita vese vari kutiita zvituta zvavo kudaro so. Kuwandisa kuti hanzi manjenjenje achiziva kuti iwewe waita iwewe wakangoti kuti ndo yako ana budi tongo pembera waiti we Shero the flood wa manjenje usingatora manjenje iwewe kama njenjenjeka. Me, I don't call myself manjenjenjeni. Zebra, yes, but I said I'm manjenjenjeni. Pairasiswa. Do you remember Musuya Tetara zvamanjenjenje svikana Shero ayewa the floor agare kusema ini ndaiti the floor namanjenje vari mumba 1 zvikanzi na Shero nakaramba yemi akatikana zvikanzitotaura Shero kunga ari kuziya akaisopindura zvaitoziya. Saka zvenge zvichiitika pesa pamwe muchirekodha data makamirira mazuva akadai sokuti munyazonyatsourura.
Lincoln undiregerero ndani chikufungira pasiri po undiregerero mwana wa baba kune nyaya chaiko tazonyatsokuona manje mativharitsira machanzi angu ese andandi nawe kuwana bhebhi panapa avharika nenyaya kuti mandipisa izvozvo shero musuna yakangobuda achiti ndandaenda kumarondera ndazoona vanhu vanga vachiita zvekusona zvakanzi nathe floor. Shero dai wandiudza ndakupa drone pane vanhu vari kusona unongoti drone wakanzi nathe floor ana shero anotidzidzisa zvemadrone zvikanzi unozoona chimunya chero ndosaka nathe floor akaendesa shero nabamnini kudate aida kuti aende nabamnini hamene kungo vakazoramba here kana kuti apa akaunongochiti rudo unonzi enda kudheti nemwana wamai vako kuda kungoti kwasava nemumwe anongojambira ungochiti rudo kuvharidzira zvese zvagadzirika taura zvendonyarara sister unit meantime ndakanyarara but my problem amasawi mapisa zita rangu ipapo ndo pane chemunapo imi mapisa zita rangu panapa asisina chance waiwananga amasawi sister Ines wataura kuti owe Lincoln wakauya uchida asi wakaita zviri wakaita slow Lincoln usapota uchinonokera because unopota uchitorerwa vanhu vako vese nekupusa and manonoko too slow simbi inoro haichapisa and I think ndambozoti nyepera kuchangamuka kuri slow kungerwa hivi iwewe mai achimbomira iwe hanzadauda utanga umwairatogadziririsa vana vaseko toita mumwe mudhetere tiri kuuda paramba toita mumwe mudhetere mudhete mudhete wanga uitwe mudhete wanga uchidimi munhu mukuru mubhokisi umu toita sei nevana ava toita mumwe mudhete links namaya kana kuti the floor mudheto wani nani washero kana nhingirini kana the floor toona kuti akakodzera here aiwa kukodzera akakodzera zvinombokodzera kukodzera akatokodzera saka totomboita mudheto ngaiuyitwe links mate mukuru don't worry tinotsvaga mumwe mubox imomo pane vamwe varimo don't worry zvinoita comment section variko don't worry usasoononoko links tongokuchangam taura chokwadi bhazi rangu rakazara man dai rakazara shero toronga mudheto kana the floor wazvinzwa here zvemudheto shero takamutomurongera mufana wangu ari mohandisamu kuti darakanina danana ndezvehandisamu here unogona kuita handisamu kausina pfungwa zvako the floor ita semunhu mukuru iwe nyaya yabuda pachena oda kuramba uchingohwanda nechigunwe here nairedwe nai inzwai inini zvangu pandiri ndiswebho wangu namanjenjenje noti manjenjenje wakukubikira chicken animal but sakaita kuti shero ndomutsvagira wangu muchinda ndakamuti alright ndinokuorganize saka akabva ati aiwa ndamboenda nebrother yangu ndobva ndati okay iripo vakafanana dzangonyambodzawo kutaura idzi chokwadi tatonacho comment sectionvakafanana chipo hakuna vakafanana naizvako yokumbi unondida handikuona mushe futi wati kusvikira varikutoonenio guys hanzichi
ngezanziva Atiko. Kuchitora kwawandita unenge uri kundidawo futi. aiwa ina isusu nyaya takamboitaura behind the scenes one nalinks indanisiko ini musanipinze munyadzei ndikuramba usati iwe links une manonoko usade kuti bp nekuti wakaita manonoko haiwa Lincoln une manonoko zvako hai haisi mhosva yemunhu unofanira kutongopa zvikupenyerwa. No, links anoda vanenge haadi malong distance. Links anenge achida kuti ndiri kudhiraivha kuya ikoko. Izvi zvekure izvi haana kuzvijaira. Akaramba bhila ndosaka ndakatora hangu bhila. Links ndevaive asima kapangu kanofanira kugara pamuromo. Kapangu kanofanira kugara pamuromo. ari kuuya manjenje Anononokerwa Lincoln. Ndamukumbira vananorara. haizvo zvari kutochema somanjenje bp yakwira. Ndivahosi kavazvijaira izvo. Guys, asaramboona. Wazvijaira abeta. Asaramboona chimunya asi nhasi ndichachiona chete chimunya ichocho. Mangwana ndikuyasa kudzoka. Ndichiona chimunya chese zvavamutaura. Shero ndokuti umbofila zvinofila mafollowers avo vanonga chimunya vaya. Unongoona. Kasi kana wazoona Shero kana wazoona zvaunenge waona zvandataura inini please usazohakira. Ndiri kutogadzirirawo iwewe nzira yako usazohakira. Endewo mangwana opindura kuti iwe drone kana vanhu vaishona waida kupiwa drone. Iwe kumbisa nyaya yedrone havasizvatii. Asi flow mamanyanya kuflow. Diflow anozonyanya kuyerera kwacho anonyanya kunyanya. If you want to see my, hold on, if you want to see my, ukana pa Facebook pangu ndine almost about 3 my videos and ndichirova video drone yangu. Saka department pangu ndisambovhunduke izvozvo. But isusu manje pakuzoti mwana iwe chitora drone vanotiza kavakadzi vaya vanenge vachisona kuti chokwadi zvauya nemusikana uyu ima kuti mwana enda nedrone ikoko. Aiwa kumbi inzwa kumbi ndakatotaura naye behind the scenes kuti Shero some of the videos anoshutaka anofanirwa kutoshuta nedrone notiri mudenga akangoibata mumaoko. Inzwa kumbi manje nyaya yedrone manje nyaya yedrone iri kutosenzeswa as an added package yekusebera padhuze nemusikana. Ndo yanga anditi waona manje kuti tiri musemufield iwe uchiita maskits ako kuini ndichiunza madrone handiti yanga itori added package yekuti zviende. Saka pamwe Shero ndiyanga achinonoka kuona saka tazongoya kuti vakuru kuti onai. Ende kasikana kavanenge vakawandirwa nezvekuona. Zvimwe zvese zvimataura kokumbi resident yepanapa wai musingamutsvagiriwo madhamu anyanya kuita single mukomana. Kumbe agara navo madhamu hapana madhamu vanotsva atori navo. Kumbe wakahila nguva vatisingazivi unongocha concentrate sei madhamu aripo. Aiwa ati wakahila nguvai. Zvarini futi zvenyaya yangu yegore riya. Zvegore riya, yes. But imi kana nemiwo munhu angarwadziwe 5 years chokwadi nemunhu akaenda pamwe izvo aiwa isi takaiziva last year was it. Aiwa nyaya yange iri based on a true story ya 2014. No hatisi kuramba nyaya but isi nyaya yakakwatira I think last year right. Ende pawakaisasa vanhu vakafila kuti hausati wahila. Takafila kuti hausati wahila. Varipo vamwe vakauya vakatoumba mwoyo zvikatonaka.
Handsoni toda kuvaona please. Ndanga ndinawo musi watakaita mhembere dzebafudhe vakauya wanita ngatinawo palive. Musi wandakagwara vakauya vakaita live ndisipo. Kungoti vamwe munomboenda muchidzoka saka hamuzokwanisi kunyatsofona. No, really for the past I think I've been constant. Ipapo manje toenda tichidzoka isusu vagari pano. Kana Lincoln asikazii there's something wrong. Manje izvo because it's just my residence. Lincoln ari slow. Izvo zvakazvitakura zvekutoti mazuva anotera tichatongoita yo maya unogomanyira kuti asovakatarukira kuti ndakanda shukura baya wazozataura naLincoln here wazozataura naKumbi hadziko zvinakazvitakura saka anatete ana sister ini sangu akati aiwa munhu kana akazvitakura abude pachivhitivhiti asi baby shower ichaitwa tichatemirira Zimbabwe ndevekupi? NdevekuBotswana. Ndakakudza the floor Botswana yekupi baba mukunyeperwa naKumbi. Hakuna Botswana. Serious taura tinzwe. Kumbi ari kunyepa ndakamuona zvangu muJoburg. No, ndiri kuBotswana mazuva ano. Ndakakudza guys Kumbi ari kuBotswana. Mukati anoiwa kuna kana Botswana yakurani zvakunetsa. NdakuBotswana funzai kana ndianotaura Natasha. Ndiri kuBotswana. Amenoti patransport apa ari kuzvifambisa sei? Anokwira mutsvairo kana kuti anokwira rusero hazvizikanwe but paRandburg pakaita kuBotswana zvonei. But vanonyatsotera kumashure koko vakanyatsotera kumastatus kuseri vanotovaona. Izvozvo vakakorera. Musuno wanga uri paOR Tambo. Ndaona uri paOR Tambo musuno. Inini? Ruti nini? Ndofugura kakura muJoburg. muJoburg handina kumbozombomupinda kubva gore rinochitanga because zvakaitika uyo akati anoda unosunungukira kumba kwavo. Akati zvekunoko zvinomunetsa saka tava tatombomufa. Saka izvozvo nditori kumukotisana. Kuma-airport maitsvagei mazuva apfuura? Anenge ari based on previous stories inenge siri recent. Ndinowanzoposta zvaitika saka musi taitoenda tese ndo muri muna ningiri muna December. Apa takwidzwa ndege yemashanga apa. Tichadonhetswa nhaka. Twavaenda kupo but nyaya chaiyo iri pakuti floor ndo vanga vari floor. Zvimwe zvese tingazotaura zvedu tichitiza nyaya. The floor vanga vari kufloor. Uye musikana aenda arikuuya network yambomudonhetsa. Kwava vabva vamiuta vakutaure kuseri. Ndiripo. Vari kutaura vari kutaura nakuseri. Mumastreet hamusi safe. Unogona but ndiri paholiday zvesure guys. Zvekutoti manje nenda kutonzi baba ropa. Ropafadzo kana kuti roparashi. Ropafadzo. Tongomupastara tete wakamwe asinganzwisise. Kumbi wewe asati ndambokuona uri serious. Unenge uchingoita zvinhu zvekungonyepa iwewe. Asapanenge ari serious. Unenge uchingoita mabharangisha. Kunyeperwa. Pana serious. Guys,
Ini hapana tu kumbonzwa saka live yese yangopera 1 hour 44 minutes kana wacha ndakukata live guys. I'm so heartbroken. Chimbomira ukata live. I say empty. Eda manje This is my seventh break. Manje Asha live inacheka. Mungatoti tichipo kana seroni. Live inacheka dirwa shuga. Wasaririra. Kana wada upinda uka chimbodzorera manjenjas na anonzani buru anonzani energy ari kupi ngawe kuno kumuda kuno Neuyo yakakanzi Richard Rasta. Good night, bye bye guys. See you tomorrow. Mira usati waenda